Right, so just a quick one. Ndodingokuradzai around this executive room yawandiri. Sales wamurikuona the room is huge. There's much space. Kuno ndoku launch side kune couch, a very big couch, a television set. Yekuti unonadzogarawo zvakanaka. Panika AC kaikanochinja kuita AC heating necooling zvese papandiri. So ndo panapa paunenge uri. From here pane window 1 2 3 pane window 3 4. So from here you can see there's a bed in sideboards akanaka. There's a bed with some sideboard. Bed rachonakanaka. The bed is beautiful. The bed is beautiful. Yekuti mune kana oya na madam nona zvara zvakanaka pa bed penyu. Sezvamuri kuona with some beautiful nice board ne headboard ya black and white. Here there is a workstation ne chair. Workstation, connect your laptop here woshanda. Woshanda. I know my executive most of the times anoshandiswa nevanhu vanenge mabusinessmen nesuwo tesewo tisina mabusiness togona kungoishandisa tinombopfuura kutaura kuti chishanda. There's an insert ine bathroom netoilet. Bathroom, toilet zvese zviripo panapa. There's another space again yokuti you can see kuti there's a huge space nepakauch pandandakagara apo. So this is their executive room yandiri kuti aiwa musatya kuuya kuno kwaMutoko muchitya muchiti manje tonorara pai, manje susu zvatiri mabosi tianoita sei. Aiwa zviriko kuno kwaMutoko. All you need to do is to get in touch with them on the number on the screen. Zvobva zvafamba zvakadi zvakanaka. Kana uchiuya kunoku you can book usati wauya, and then paunongouya wongosvika uchitongotambirwa zvakanaka wopinzwa muroom mako. This is a video yandatirega ndingoita a quick one kukuratidzai kuti pakamira sei panapa paMutoko luxury lodge. Mutoko luxury lodge. From Uncle Saint TV crew, much love.